here mbuya? Andanani. Nhasi mbuya vangu achikosora kosora ndikati aya gara henyu pasi. Ah, chaizvo vakabika ndigere ndakati teshe. Ndichingomwa tii yangu ndakazvigarira. Vakati garai apa papa ndakuisirai fomu fomu rangu randorara. Ndikagara ndikatandavara zvangu. Vakandiunzira tii, vakandiunzira raisi. Ndikatapa ndigere ipo pano. Apa manje vanondinakidza kuti because kazhinji pane zvinhu zvandakaobserva kana imba ichivakwa muridzi wemba even imi mune muchiuyawo kunzvimbo iyoyo ka munotanga kuyeverwa nemba so unochiyeva mudhuri ukambotanga kutarisa kona kuti asi kona saka ndozvazvachaita asi uko because unenge wakufunga kuti patakauya zvinhu zvakasina kudai izvozvi hona izi mudhuri ratava naro kona to kona moona manje saka ndozvezvichiitika idzi ndozvadzee dzakaita sai sai umune randiri apa dzechimwa tii dzakaita samudhuri. Ah, ndakatarisa mudhuri iwoyu. Ukazomwa usina kufara nemudhuri iwoyu. Koina handisi bhiridha zeni saka mbuya. Ndoti ani? Ndoti ani zve? Unoda ndozokuti. Mbuya mugara makakumwa zita rangu sei munhu anokubikirai munhu anokufidhai pano. Zvabata. Zviri sei sei guys? Oh my goodness, ndiri kuhwa kufara zvisingamboiti mudhuri wedu vedu haa Mwari vakanaka. Nhasi ndinenge ndiri one by iron kudai tati mbuya ambozorora nyama nyama idzi dzichigwina gwina kudai. Saka mbuya vari kokoko zvavari kumati yavo. Saka picture ndiya yataikudza iya yakupera iyo ndo imwe gravel redu apo. Malittles ai mozviona akazoiswa. Saka mudhuri wakazouya wakadai handiti hande rekuseti toinda iri gomba ramunoona apa richavhagwa iri iri richavhagwa riri apa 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 kuitira kuti pabudewo zvakanaka then gravel ndo iri haa gravel ndo iri kututiwa because ichazoiswa mukati umu iyi ndo room ichazopesera kuti inge ichibatanidzwa kudai oso o eh, pavachapedza kubatanidza zvose zvavari kuita mudenga umu samaona kuti mudhuri wedu wafamba. Apa paiswa door frame, uya apa padoor frame. Tivaratidza zve door frame inzwa zvaitsanangura zviya zviya kuti door frame redu tinenge tisina nechi necement. Uya apa unzwe. Inzwa apa. Hanzi unonoka. Chimbomira kamira mira one second inzwa uya padhuze neruoko rwangu. Harihwikwi, harihwikwi kuti kana door frame redu moriona type yachoni kuti yakamira sei. Door frame redu nderemhando yepamusoro. Tachitomakomenta madoor frame aya tikati madoor frame aya akasiyana nemamwe ataitenga kwaChivi. I don't know why but it's my observation. Ingori quality iri different and unique. Touya kuno uya uku. Iri ndo rimwe jecha rakachisengwa rimwe iro ramunoona uko iko then rimwe iro apa tinoda kutobvisa fortuna yangu muzuva tine kunetwork then iyo ndo imwe gravel iyo pano pakaipa magravel imwe ndo gravel futi yaiswa nhasi iyo saka rose rinofana kushanda gravel iroro kuti rifile mukati mudhuri wedu maona kuti uri kubatanidzwa manje side view the side view lulu do inonzi chi window frame rimwe raiswa tipe tinzwe zviri seiko jasi jasi iwe waifana kungonzi Justin iyo uri sei uri kufamba here basi taura tinzwe bridge ari pamusoro apo zviri sei enda kuna bridge manake here hoka ri kufamba kabasa makutovharisa 2030 horaiti saka pane gozi pane mudhuri wako ka pane pandiri kuona pakaita sezvimagepi dangoti utisanangurire sepapa apa paita gepi iri kureva kuti kuresveka here kuti chine chaitika horaiti space yawagadzira airvent horaiti ipapo pauda kugadzira panext saka uya apa pauone taura tinzwa uri mudenga imomo enda pari. Ah, pane zvose zviri pana hapana chandoshora zvinhu zviri kuuya ngazvirambe zvakadaro pesi iyo irambe yakadaro nokuti hameno pavhiki inouya apa kuti tete takudotanga kuplasta plaster wait saka iwe pane imwe mibvunzo yandida kutongobvunza nemacomments andachiona mwe ungachiti mudhuri wako hauna kusimba unoti kudii nazvo wotitsanangurira kuti sei uchiti wakasimba ende sei wakashandisa one line. Alright, chekutanga vanoti kwanzi mudhuri hauna kusimba kuita kuti mudhuri usasimba chii? Kana zvinhu zvichikwanisiro zvichingovapo mudhuri unongosimba. Then attach two haungagoni kuita two lines muno muruzevha hakuna anombovaka double wall kazhinji because zvinhu zvatoshandisa takashandisa zviri zvesingle zvezvadoa times two kairi double. Ndo nyaya ine iripo. Nyaya yatakashandisira single line panapa ndeyekuti roof yedu iyi hairemi marata. Saka kungolaina marata edu then tomatsikirira neparapeti. Hausi kuita yakaita mudenga iya iyi. Saka inogona iriyo imwe reason. Asi ngadai vakada kushandisa two lines vaingoshandisa two lines. Vaingoshandisa two lines but zvinokosta. Zvokosta. Saka one line toti tingati apa pamunhu anotaura kuti hanzi mudhuri hauna kusimba unodonha unoti kudii nazvo? Haana zvaanoziva munhu iye asati ashanda construction. Tagara pane chakanaka chakaipa hachishaikwi. Ndonyaya inongoripo. Tatada kuti tingonzwa hedu sezvo chi ndakaona comment iyoyo ndikati kokozonzi mudhuri wangu hauna kusimba sei uyu. Uya uone chirova chiengululu engululu dzedzi. Apo mbuya vakasekera. Mbuya ona mbuya. Mbuya vakundinakidza. Mbuya. Mapora here mbuya? Andanani. Nhasi mbuya vangu achikosora kosora ndikati agara henyu pasi. Chaizvo vakabika ndigere ndakati teshe. Ndichingomwa tii yangu ndakazvigarira. Vakati garai apa apa ndakuisirai fomu fomu rangu randorara. Ndikagara ndikatandavara zvangu. Vakandiunzira tii, vakandiunzira raisi. Ndikatapa ndigere ipo pano. Apa manje vanondinakidza kuti because kazhinji pane zvinhu zvandakaobserva kana imba ichivakwa. Muridzi wemba even imi mune muchiuyawo kunzvimbo iyoyo ka munotanga kuyeverwa nemba so unochiyeva mudhuri ukambotanga kutarisa kona kuti asi kona iyi saka ndizvo zvazvachaita asi uko because unenge wakufunga kuti patakauya zvinhu zvakasina kudai izvozvi hona izi mudhuri ratava naro kona to kona moona manje saka ndozvezvichiitika idzi ndozvadzee dzakaita sai mune zvandiri apa dzechimwa tii dzakaita samudhuri. Ndakatarisa mudhuri iwoyu. Ukazomwa usina kufara nomudhuri iwoyu. Ndiri kufara nomudhuri iwoyu. Moyo wangu wagutsikana nezvaita vana ava. Mwari ngavakomborere. Adi ndafara nezvevana ava vakauya pano nokuti vakashanda norudo. Rudo rwavakava narwo handizivi kuti vakahuwanepi rudo rwakadai. Sinzi ndakaona mabhiridha achivaka handamboona mabhiridha anoita rudo saiwaya. Vauya kunaka vana ava. Mwari dai achivakomborera nepavanofamba vafambe munzira yakachena. Amen. Ko ina handisi bhiridha zeni saka mbuya. Ndoti ani? Ndoti ani zve? Unoda ndozauri. Mbuya mugara makakanganwa zita rangu sei munhu anokubikirai munhu anokufidhai pano. Sharon. Sharon naElda wake pano. Elda anofanira kubva kuno. Elda mangwana unokwira bhazi woenda. Nekuti Sharon naElda wake. Mbuya Sharon munogara makarika. Asi nhau yekuti mazuva kuti vanhu vari panapa vambonditi Sharon, munhu anonditi Sharon chete munozvandipesi. Munhu wese akati pano kana hakuna anombondidana kunze kwapesi. Iye uyo usatombonditi sister Shero, ita kuti sister Shero izvozvo. Hatogoni kutozviita iyeyo ari kuseri kwekamera. Asati ambokuhwa, come to think of it. Asati ambomuhwa uchindidana iwe. Anongoti imi, imi. Saka vanhu vanondiziva sei? Chokwadi, chokwadi taura hapo mwanangu, aiwa. Vanondiziva sei? Apo shuwa Sharon naElda wake. Ambuya kutanga kubva nhasi pandiri kudzoka izvozvi mofanira kuti hesi Sharon, hesi Sharon. Nai ndotobva pano vanhu vasingazivi zita rangu zvinoitavo here Mwari musiki wedenga. Regerero mwanangu. Regerero Shero. Shero. Baba Shero. Wangu Shero akanga ari pano. Ndichamurangarira nyangayi. Muchandirangarira, mogara muchiti muchandirangarira sister yangu mborikanga mwambuya. Hona manje leveling up iyo. Tarisa umu. Maiswa ikwa zvinoitwa kuti mugoiswa gravel. Wopinda apapo. Dai o malevhuliwa levhuliwa. Uya apa. Muzikisha. Ndozviripo guys. Ichi chinhu chechisori chenyu here ichi? Nhasi handina support unit. Mozviona manje nhasi. Nhasi handina support unit asi ini ndatova mudining kare. Ndobva ndazviimbira kuti vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Uya zvoita soende pukuta jeche. Oh, ingo bhoisai muri ikoko. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vakatangirepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vekutanga vaigara. Itsha! Eh, eh, mauya nechinangwa. Ndimi zvomogona. Mauya nechinangwa. Mauya nechinangwa. Nechinangwa. Ndauya nechinangwa. Ndauya nechinangwa. Ndauya nechinangwa. Ndauya nechinangwa. Iwe! Chimboita ndafara. Ndatibaimbira mbuya akagarapo. Ndafara chingwa chiya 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 up. Cheerlead. Cheerlead. Mbuya ndika flu. Cheerlead. Mbuya mukangondisa dza flu handibodi kurevera nhema. Onzi. Hamungambokoni neguruva ranga riri pano. Hayi iwe ita zvidhafara. Handi matengi gwai. Hayi ita zvine low voice. Ndafara. Ndogona kutanga kuvamba kamwe atanga kuvamba. Ndafara hawo iyewo ndoimba rangariro. Ndafara. Hawo iyewo ndoimba rangariro. Ndafara. Hawo iyewo ndoimba rangariro. Ndafara. Hawo iye rangariro.